Blessing uya kudarira mambo tirambane zviri pamutemo pamberi pachangamire. Blessing mangari Mangari ataurai. Ndakamangara. Aiwa. Musangware mikeza dareka. Sorry. Chii? Sorry chenga. Ndakamangara kudai. Ndakawani kunetsana nemudzimai wangu mumba. Takatora nguva tichinetsana. Mudzimai akasvika pakundisungisa. Nyaya yatainetsera mumba inyaya yebonde. Mukadzi anga asingandipe bonde. Takambouya nekutora kurwisana. Mukadzi akandisungisa ndakaenda kumapurisa. Ndadzoka kumapurisa. Ndakamboda kuedza kutaura nemumwe wangu kuti tinzwisane. Zvakaramba. Mumwe wangu akazosvika pakunditorera kushedza sadombo achindipa gupuro pamumba riri pasekuru wangu nambuya. Ndakatora nguva yakareba gore ne5 months mukadzi singatauri naye asi tigara pamba pamwe chete. Ndakazomboenda kuna sadombo ndakamutsanangurira nyaya kuti sadombo honai mazuva afamba. Izvozvo ndane gore 5 months mukadzi handitauri naye tikugara pamba pamwe chete, handiwachire, handibikire, haana chaanoita kwandiri. Takaenda kuna sabhuku. Sabhuku akati chimbotanga waenda kuna tete wacho unozivisa tete wacho usati waita zvauri kufunga. Ndakaenda kuna tete wacho. Tete wacho wakanditi chedza mudzimai wako auye. Sadombo ndiye akatanga kuenda kuna tete. Muchidimbu chisvika ipane nyaya yenyu ndotainza. Saka ndauya pendera zvese muri kuti kudini? Handauya kuzorambana naye pamberi pedare nekuti changamire magarisirano acho atiri kuita kumira muti. Muchamuda mukadzi hongu. Pindurai. Basata pindura abereki venyu vari pemba. Ndavawe ikati. Abereki vamaya. Pindurai venyu vachifamba. Pamusoro ipangana. Inini kugara kwandaita nemurume tagara 16 years. Kugara kwatinoita ndekweBhishopu handina mufaro nemurume. Ndinofunga ndinosvika ndekuti kana ndikaenda kumazuva angu paBatalendi mazuva angu akwana. Urikuita chipfambi, urikuzodai ndosaka uri kudai tosvika pakutoti ndakanyarara vanotora kana chekurovesa vandirova vandikuvadza. Ndobuda ndonopotera kana kuti ndobuda ndonorara nevana. Kusvika vakazotora hembe dzangu vakakanda panze. Ndakakandira hembe panze ndopandakanzi nevana mama upenyu uyu mararamano kubva tichiri vadiki kusvika izvezvi. Ko makambotora hembe dzimombogara nesu munomumba matiri isisu toona kuti dhedhava havangoni kuzodzoka vachitaura nemari. Ndopandakagara nevana gore rakapera. Tadaro pavari kutaura kuti hanzi ndakatora dombo ndichitora gupuro. Vakasvika mumwe musi vakamira pamusuwo seapa. Inini ndichida kupinda. Pavakandirova bhutsu vakati izvozvi ndipe gupuro. Panapa uri kugarerei kana usiri kugara neni ndipe gupuro. Ndafunga ndakabuda ndakaenda kumba kwasekuru dombo ivavo. Ndasvika ndakavatsanangura sekuru ndarohwa kumba kune muzukuru wenyu ati ndipe gupuro. Saka inini sekuru zvinhu ndizvoka handizvikwanisi. Ndofunga ndakatora protection order. Ndatora protection order makazviona kuti ndakanzwa tsitsi kuti munhu ndirambe ndichidzokera kubva pesapo makore esekuru rambe ndichidzokera kuti apike tine vana azviite. Ngatingotaurirane sekuru. Sekuru akati aiwa kuti muzukuru waita zvakanaka. Gupuro wouya naro nekuda kwokuti akurova ende akumanikidza. Inini handisi kumumanikidza kuti atambire gupuro iri. Kana ane zvaari kuda kutaura achauya achitaura. Vatabva kwasekuru dombo vayo vataenda varume venyu vari handichakudai nechikonzero 1 uri kuramba bonde 2 hanzi hamusokwanisa kuva wachiramba saka iwo kuti vagare nemudzimai akadaro vati aiwa bonde mukurambirei iwe mutamba wacho. Ndokamatsanangura ndichiti bonde handiramba ndairamba asi inhau yekuti ivo vanoti nyangwe ndiri kunguva yangu yekurwara yemudzimai vanongondimanikidza kuti ngatiite izvozvo. Ndopandoramba kuti aiwa nyama dzangu nhasi hadzisiraiti vandimanikidza. Murume vanhu vako unopano ari kunguva yake iwo wako ndiko kuti Sirizochangamira zvavari kutaura. Kombatya murambirei kukwata pachizomuri pandiri kutsanangura ndopandiri kuti vakatora dzangu vakakanda panze vakati rumu iyi yanga iri bedroom yedu handichada kukuona uchipinda imomo vakaisa loko ravo nyowani. Inini mumba imomo handitopinda saka chikafu chese chinodyiwa nevana ndini ndiri kuzvionera. Ivo vanowewo nevanhu vavo vachipinda mavo mubedroom imomo mubhedha chaiwo watairata vakati mubhedha ndewangu ndipe mubhedha wangu woita zvako. Inzwai amai. Pane pamatsanangura zvakanaka pandadaro. Pamati mimi ndakapiwa zano nevana. Apa ndiri kunzwa munenge maakutsanangura nyaya yekuti vanhu vakakubvisai kubhedroom.
vakakanda zvinhu panze. Teererai. Izvo muamba pine takanyarara pai muchibvunzwa. Takakambogaririra zvamune mutauro. Mataura makati ndakapirwa zano nevana. Tamai chiregedzai kudzokera kuna baba timbogara tese. Ndimadaro ndi. Chokwadi. Izvozvi muri kutaura nyaya yekuti ndiye akandidzinga. Izvo zvazvipindura zvizvi. Ndoda kuti mungobata chete. Izvo zvinhu zviri zvokudzingwa nokupirwa zano nevana kuti mimi ibvai magara kuno tuone kuti vachadii. Izvo zvinhu zviri zvazvipindura nekuti uku imimi madzingwa. Uku mobva mapirwa zano futi nevana rokunzi chigarai panapa. Manzwa here mazwa amataura amati akandirova bhutsu. Akandirova bhutsu akanditi zvino kana wakadai uri kugarirei pano chindipa gupuro ubve zvako uende. Mazwa yandanzwa achitaurwa nemi yaiva nyaya yeseparation yekuti maibuda murumu menyu imi iye achibuda murumu make. Saka pano uchiri kugarirei chibva pano chindipa gupuro nekuti makanga mapesana panyaya yebonde. Ndozvaitaura mumu ende mazwi iwayo ndimadudzi anombodudzwa newe kupesana kwatakaita kuti ndibude mumba ndopavakakanda. Ndati manyatsopabata zvakanaka pamataura imimi kuti vakandirova bhutsu vachinditi zvino iwewo uchiri kugarirei pano nekuda kwokuti mama akugara kurumu yenyu iye achigara kurumu yake. Ndopaakapa puresha yekuti chindipaka zvako gupuro uende. Ipapo kuona kwenyu kana kuti semafungiro enyu aita ruda kurambwa here. Ndinokuzivawo nekuti sekuru patakasvika vakati iye kana achibuda gupuro hafaniri kuita kumanikidza kana kuti tambira. Chiteererai munzwi imimi makaita semwana mudiki kana kuti makaita semusinganzwi kana kuti makaita semusingaziva asi muchiziva. Murume upenyu hwaakanga akurarama umwari wega manje hwakanga hwaakudziva. Saka akanga ane mubvunzo wokuti zvino ini ndorara ndichingoshinyirika ndichipidiguka asi museri murumu yemuseri muine munhu. Beta ndimumukire ndimudzingidze pano. Asi isiri nyaya yekutanga asingakudei. Ndokuti mundibate zvakanaka. Murume uyu aikudai akatenga akurwadziwa manje achipinduka uku ari hwani asi wekupinduka naye ari kuseri kurumu yekuseri. Chindipaka zvako gupuro ubve pano uri kugarirei. Ndopaiva chaipo chaipo nenyaya yemurume. Inini pamba pacho handikwanise kubva nekuda kwemhirizhonga ndakatsvaga pekugara. Pandakatotenga inini stendi hatizwa kumba kwavabereki vake kuti murume uyu hatisi kuwirirana. Alright, mirai makadaro pane vari ndida kusumudzira pasiwa negorokota ndichienda mberi kutaura kwadi kwamaita handika mataura imimi muchiti murume wangu uyu anondimanikidza kana ndiri panguva kana ndiri panguva ndozvamataura naye. Saka mukutauri kana musiri panguva tomboti kana musiri panguva maiwirirana. Saka mufunga zaidi kuti murume uyu pasaizi yake azeti mudzimai aenda kunguva. Mimi maada kureva nemi. Mirai munzweka. Imi murume haana kurasika njere kawo akamufanana neni. Tati muri kutaura kuti murume uyu kana mudzimai ari panguva haazvizive. Ende panguva yemukutaura kana ndiri panguva munoita mwedzi wese here. Meta mazimanga vanowanza pamwe 7 days pamwe atisvike 3 days zvadi zvapera ndika nguva yese muchimabonde zvingamupe hasha. zvakaita musoro amuye pamberi pachangamire makadaro mabva kumba here pamwana eti pamwana eti kabatsira maya hamusi kwake muri ipapo. Saka muri kuona kuti nhasi uno uyu murume yasvika pakuti pana kwandinosvika. Muri kubaona manje kana zvikudurira kuti makarambana muchigara pamwe chete. Muri kubaona zvapakaita nhau yenyama iyi. Ina ndimi atezve ndima chii muri chii baba womwana uyu. Nhau iyoyo imimisa somuridzi womwana uyu. Makapiwa pfuma handitaka kuroorera here mukwasha wenyu. Aiwa pindura zvatutaura. Avasati varoora. Mapoto yavari kuita hapana chavakabisa. Vakangotizisana pavana vairi hapana chakabisiwa. Pakugara kwese kwavari kuita
Uya kwa vakaita mushameni kuti tivazive kwakabviswa tsvakira kungonana. Aiwa, chimira imakadaro zvabvika kuti hapana chakabiswa. Muri kunzwa nhau here kutaura vana venyama kuti vakaramba vakagara pamwe chete. Daiga mazwi ataura mukuwasha wenyu mayanza. Abzuri. Munoona chinoitika ndechekuti vanhu kana vachinge mukadzi nemurume izvi pakati pava panenge pane secret yavari kutadza kududza ipapa pakati pava nhaika dzimwe nguva bonde pamwe mukadzi uyu pamwe ariiti asi munoziva zvinoita vamwe varume vanenge aita padhuze padhuze zvinenge zvichikundika mumwe dzimwe nguva mumwe murume muhombe stereki dzimwe nguva anenge akukundika mukadzi zvimwe futi zvinenge zvichita sei zvichiwanika izvi izvezvo kana tichitaura tiri panapa akatanga kuramba mumwe papa mukadzi nemurume yandiani mukadzi uyu kwakutopedzisa chete kupedzisa chete kwaakuita murume akatanga kuramba ndiuyu uyu kwakutopedzisa chete nyaya saka apa panyaya iyi handisi kuona chinonyanya kushamisa nokuti already ukagarawo kanhi uye kwakutopedzisa kuti ko ndingagara newe seko pamusha pano nokuti kana dambudziko rakazouya pauri iwo ndi unenge uchipihwa mhosva naatezvira kuti unoziva iwewe nyambisirwa mukadzi uyu akasokuramba kani saka kupedza chete kwakuitwa saka ngaizvizvo kumbira kudzoka ineni kugara kwandakaita ndatsanangura kuti ndinofunga ndaigara mumusha maume vabereki vavo ndaona kuti magarisirano atiri kuita ndemhirizhonga asi kuita ndinofunga ndakatsvaga pekugara ndatsvaga pekugara nditori nezvandakanyorerana nemunhu andakatsvagira pekugara zvaitaura kuti izvi ndezvangu ivo vakatozouyawo mushure menge ndatsvaga pekugara ndichiti pamwe tichingagarisane semunhu wandabereka naye vana saka kugara kwese kwatakaita pamba kwatakagara ndipano pasi pemuzita ravo kwavo kumba kwavabereki wandakabva nekuti ndairara panze chingonzi buda pano pamba kwavabereki vangu vakauya vachimbodhaka vachita mizi ndakasvika pakutsvaga stadium ndakabva takazoteerana kwakugarisana kwatakazoita. Alright, kutaura kuti baba ava vari kukurambai muri pamusha wamakatsvaga imimi musha uyu ndiwenyu wamakatsvaga wamurifanirwa kunge muchingogara ndowamakatorera peace order protection ndiyo peace order neprotection order kureva kuti ava ndovamamusisada kuona pamba ipapo ini nhangu pakugarisana ndingaita kunge ndodzoka kumashure pakugarisana handina kunge ndati kusadzokera kana kupolisi kuti mhirizhonga haisi kuperengeri nyaya yekuti regei timboona pamwe murume wangu tinogona kugarisana tabereka vana festival yangu ari fomani tinogona kugarisana vana vavakura kuramba tichiita zvatiri kuita pa ndakaona kuti magarisirano acho asi but imi mama yedu tine imwe nyaya munoona kuti pamwe panhu pari kuramba pachindipa mubvunzo ndepekuti hamuna nyaya mbiri dzamuri kutaura dzemhirizhonga pamusoro pemurume muri kubvuma shoko rimwe chete rekunguva anondidzinga panze asika ndinzwaika nyaya iyoyo yabvira chete panyaya yekuti uyu ari kuda bonde muri kunguva hamuna imwe mhosva yamamupa kuti uyu beside wenyaya yekunguva anombodai nyaya yedu kwesoko mabvunzwa pamabvunzwa negurukota achikuti pasina zvimwe zvinhu izvi mune rimwe dambudziko ramuinaro beside nyaya yekunguva matenda makataiwa ndizvozvo ndopabvunza akati saka toti here murume uyu hadzina kuita mushe zera raari kuita vana vaviri oramba achichemera bonde nemi imi muri kunguva asi kukura here kwamaita saka ini ndikuramba ndichidzokorora kuti chero ana amai vari papapa tingawirirana here kuti isusu shuwa musha wenyu imimi nhasi womuri kutomirawo kuti shuwa kana uchiparara ngauparare nekuti babava munguva yandinongoenda kumazuva angu ndo panotangira hondo yangu ndiunyaya iyoyo ndinorara panze asi kanyaya ichibvira ipapapa baba vanondirova vanotuka varara ipapapa mumba murarwe vachituka kutukirira munoziva kutuka kwekuti kana denda ndine next door wangu anogona kutoda but zvisinei regai tiise kuna Changamire sezvo mirai baba musati mava nechipinduro chenyu manzwa amai ava vati pamusha hapasi pese ikoko vanonyepa aiwa teererai makateera amai ava tenga musha wavo handina kuvatera ndokuzoteera ukaenda kogara ikoko zvirimo mukugara umu mababa tapavataura
ndapabata ndopanda kuti amai vari kunyepa. Ndakava ndaita tsaona gumbo ramuri kuona richangamira iri ndakuwara inini ndoumari imwe yakanoshanda kunotenga kustendi inini ndasisakwanisa kuenda kubasa ndichizovatipa mari yandakombansetwa nemunhu akandityora gumbo. Imwe mari taakunobhadhara stendi, imwe iyi chienda kumusika unovhura musika. Takaramba tichidya mari inopera honena handichakwanisa kuenda kupi kubasa. Kana zvavari kutaura ivavo kuti kana pamberi pasabhu kana pamberi padandaho akanditengesera stendi tichinyorera naye pasi, amai avo vakatori tomboenda vachida kunochinjisa zita rangu kuti panzi Blessing Nilson. Umbowo hwacho hwese changamire ndinawo kubva kuna akanditengera kana kuna sabhuku patainosainirana kuti uyu munhu aita sei anditengesera pekugara. Imi sei muri kunonokerwa kana vakutaura mambonzwa pakataura nemi pepe mama kanyatsoteerera mambonzwa here ava vachigamira kupindira pakati penyu nesu mavagwa vachiita zvamama kuita ava vari kutsanangura isi tiri pakubata mashoko avo imimi muri kubloka mashoko avo kuti asasvike tinzwa yenyu taanzwa kare sei muri kuda kuvhiringidza kuti vasataura imbotiudzai chinangwa chamuri kublokera kuti vasataure. Amboti tanzwa aona mama pamusoro ya zandiri kuona nyinyi kuti musha ndo murumo ndo chokwadi chandaona amai ava havaikwanisa kutora protection order vachitorera murume uyu vagere naye pamba pavo azviite musha uri wavo votora protection order vomuti iwe chigara zvako murume vachamudii vakaramba murume uchenjero uda kushanda kumushando womurume neimwe nzira futi imimi mapepa acho munawo here izvozvo handinango asi ariko mapepa kubva kuna iye kwese mapepa angu ndinawo. Ya ini ndaiona kuti nyaya yekuti inyatsojeka yaida mawitness nemapepa iwayo yonyatsojeka ava vasatorere peace order pastendi yenyu mese vachidzinga murume. Ini ndaiona ipapo paida kuti panyatsojeka pamapepa iwayo. Ipapo uri pamusoro yechangamira ipapo pakajeka. Amai ava ndakambotora nguva inini yekuti pamwe vachachinja munhu gore ne5 months tichimbotarisana vachikuda vachiita zvavanoita ndakangovatarisa zosvika ndisvike kuna Sadungu ndidai. Inini kuonawo kwangu kwandaita inini zvinenge zviri kududzira kuti chokwadi imimi pamusha ndoupenyu, nokuti dei panga pari pamusha paamai ava zvechokwadi imimi hamai pagara vaingokutaurai kuti aiwa zvapera ani manzwa atezvara vakurambai kuti hamuna kuroora manzwa zvidurira kuti ngogara zvezviri kuti hamuna kuroora mapoto padaro paizoita kuti amai ava kana vakutorirai peace order vaikutandai kuti panapa ndikuti ndinge ndiri padhuze nemi. Saka kana pari penyu manje vanozongokunzvirai tsitsi kuti ngatigarisane muchienda kuseri uku asi mumba mamudini hamupinde nokuti nhau dzenyu dziri maringe nobonde. Bepa ramaunzirwa ndere imi munowana sei bepa restendi makakumbira? Bepa restendi zvakaitika handina kutoenda nababa pamusoro wekutsvaga stendi rekugara. Bepa ndakaendawo neshamwari yangu ndatamba mukando ndokutsvaga kwandakaita stendi, asi kuti neruka kuti inini handido zvemunizvonga nemunhu. Right, imbomirai makadaro. Kana ndandisina kupotsa kunzwa ndanzwa sekuti imi mati makanotsvaga makanokumbira pekugara pasinei chekuita nababa. Saka pekukumbira pekunofanira kugara panoburitsirwa mapepa ende pangatsvagirwe here kuti muridzi westendi iyo mobva magara mauya nemapepa ake kudare kuno anogara auya kunotsvagiri. Regai kwese patakutsvaga hande pane claim izvi kana izvozvitonga tichazozvigadzirisa izvi takuenda pasharing of property ndokunge tanzi vanhu havarambana tinyaya dzakawanda tingatodokesa munomu asi
pakuda kutongoti imba ndeyani tichozozvitsvaga izvozvo tinozozvitsvaga handi pane clemedi yekuti baba vavati nini mukadzi handichada pamberi pamambo ndopanoda kuti titsvage ipapo kwatauda kutsvaga kwese kuti tinoswedza da mbo tinozoutsvaga amai vati mapepa vane mafakasi avainawo baba vati ndine sabhuku ndine mafakasi handinawo zvese tichazvitsvaga takuenda ndonge vatanzi varambana asi nzi kuti havasati varambana kana gupu rasataziya havasati varambana saka timbomire kwese kwamanguda kutsvaga pamusoro echambambiri ndofunga nyaya iyi yamaoko menyu kuti ipatsanure kuti zvakamira sei nyaya yevaviri ava kamanyanga nyaya yakwamoto tisingarebese ndinokuda kuti kapfuna amai manzi vazvataura murume wenu ati ngatiitirambane pamberi pamambo ngati mukadzi handichada nenyaya yebonde ndo zvakanyanya kubatisa nyaya yebonde nekuti ndakuwa chandega munotokudii aurit singarebese mezvataura murume wenu zvekuti hachada kuti muchikuda murume rekati nene wandinda handichada nazotaura yakachekwa naye amai dai pamwe muchimuda maimutorera protection order pamusoro inofunga haisiye kuti murume yanga ingori kuti nzira yekuti pamwe akambovhundutsirwa mhirishonga inoita shoma pai pamba akambovhundutsirwa ndosaka ndisina kuzodzokera kuna 2021 kuti ndisungise kuti murume ndakaona kuti zvinhu zvisingaite tine mungori regai tione pamwe upenyu huchachinja nekufamba kwenguva tiri kukura kusvika pari nhasi ukuda padzino machobona ndoziva kuti kune murume wanzwa zvataura mudzimai wako ndazvindwa changamire hanzi nini murume wavo chiri kumuda ipapo changamire hapachakwanisika nekuti mukadzi wandambogara naye ndakashingirira changamire gore ne5 months madhoo enyu akadai so musingataudzani musingaite sei dai anga ari munhu wekuti anondida papiriyodhi yese yandagara ndiri pamba kuzosvika ndinotora sadombo ndiendi kuna sabhuku ndiendi kuna tete vake hanzvadzi yababa vake vachinditi huyai kuno kuti mboedza kutaura naye inini ndakaenda mukadzi hana kukwanisa kuenda kumusha kwavo kune hanzvadzi yababa vake saka anenge achida kundinyepera kuti achiri kundida kuzi nguva yandagara changamirika gore 5 months handiwachire handibikiri hapana chaanondiitira ndikatocheresa mvura cheichei anditora mvura yandacheresa ini chikafu chaicho ndakatenga chikafu chekuti adye nemhuri ndinobva nechikafu inini chikafu chacho handisaicheka nyaya iyi ichi yauzomhanga kudari pamambo ari pano hanzvadzi uyu ndiyakati ndarwadziwa magari ari kuita vanhu hana kumira zvakanaka saka ndatirwadziwa kuti totsvagara mari yedari yacho kuti nyaya ingaite pamambo ndakabvunza zvikonzero zvasakisa kuti izvo zvichiva vauye kudari vakataura kuti nyaya yebonde takati mbona kuti kutsanangura nyaya yebonde yakanyemeresa yamutaura saka takatomboigadzirisa zvedu asi zvaita sekunzi baba vanenge vaitiwo vainzi vanenge vachiti usiku hwese vanenge vachida bonde usiku hwese pandaibvunza wandakabvunza vacho vakauya naye aizanzi usiku hwese ndakatombototaiwa dzimweni dzenguva ivo vana baba vane problem wokuti mavanoenda mumabhawa vanobvaima mushonga inofamba netumwe tuchembero chinzi mushonga iyo wakaidya inoita kuti chii zviite mubongo vadya mushonga iyoyo manje yakuvatambudza vamumba ani mazuona manje ndakatombotaura kuti naye murumeyo dzimweni dzenguva vane kugona ngemakadya mushonga imi mumabhawa zvakuita kuti nongoti usiku hwese zvikanzi aiwa mama ndinotoitawo zviri normal ndokutoita zviri normal zvazvinotoita asi handizoziva zvakunzi usiku hwese saka tikuti kana padaipo hazvina kumira zvakanaka dare redu tisati ratanga ndatombotaura panapa vamwe vafunga ndikutotaura zvokupenga nyaya dzedu dzaakurambana kuti vanhu vari kurambana vari vana vadiki vatoita vana vaviri vatatu vanhu vorambana nezvikonzero ndatombozvitaura dare risati ratanga kuti nyaya yebonde vanhu kana vasingasangani vakaita svondo mairi zvinokonzeresa futi kurambana
kugara kwekuti uya kugara ari kure uya kugara ari kure manzwa mwanzi ndikugara uko vane 7 years vachigara uko varambana nenyaya yekuti uya kugara ari kure ari kugara kure zvakawanda izvozvo zvinoita kuti vanhu varambana saka tisingazvitarisire kuti vana vamabereka baba naamai mumwe akuchengetwa kwababa mumwe akuchengetwa kwamai vakure zvakanaka yatomhirizhonga manzwa amai vachitaura kuti ndakatozoti nevana vakutopindirawo nyaya dzababa naamai kuti ngatimbogarai tega amai timboona kuti zvinoita sei vana vachadzidza chii chavachadzidza hapana saka amai hakuna kuti nyebera kuti mimi murume kuti ikubva mangoti vachokwadi kuti no nemagariro hanchada murume kana kusvika muda kuedza kutenderera vese kwandaita nguva varikutaura zvingaitwawo kuti tinogarisana munhu atenge chikafu anopinda mumba nekoroni yake nerivhaivi nedoro rake nefodya pamba pane vana opinda mumba make ovhara doro rake otanga kudya inini ndindichaziva pane vana kuti vachaita sei vachapfekei vachadyei tadaro anoti iye kana akatanga kutuka akangouya akatifunga zvekutukirira zvaanongoita izvozvo anobatanidzira nevana kana vakati mamuka sei dhedha mudaire vana kana inini kundidayira kuti mamuka sei adaire kana kwatete kuri kunzi kwatete vana kana kumbogarawo neni pasi amaitalend tiri kudiwa kwatete handei tinitaura nyaya kwatete vakangozvibudira vakaenda dombo ndo vakauya vakandiudza ndikati sekuru kana ndaona mukana ndinokuudzai ndakashamusika ndichiona mumwe wangu achinzi mangwanai vana magariro avari kuita vatogara pamba pamwe chete pane 2 rooms asi mumwe ari kugara umu masigara umu zvinoita here kuti vanoita magariro akaita saiwayo hazviite asi timbobvunzabvunzawo asi pakambobatirana huku pamusoro ishenga tisati tatosvika kuno pana ambuya panenge mukadzi taitomboda kuti titaurirane kuti ona mukadzi kwatava upenyu hwatinahwo une ngozi mangwani ndakabata huku ye$25 mukadzi akairamba akati ndoda ye$40 ndakavedzera 15 akaita $40 mukadzi ndingomutambidza mari iyo hatina kumboita 3 days ani mazvinzwa ndakazvibvunza izvo asi pakatombobatwa huka ndakanzi $25 mari yehuku andakaibhadhara kanzi ishoma ndakatopa imwe $15 yakaita 40 yakaita mari andabhadhara mari iyo tangakuita mazuva mairi matatu tatange tadzokerana zvabva zvadzokera futi zvakudhaya izvo zvadzokera saka muchidimbu tingaswere ndakubvunza nekupedzisira kuti nenyaya mukadzi kuti kudini nenyaya mukadzi uchida mukadzi kuti uchada mukadzi handichada mukadzi tena chii chinoratidza pamberi pamambo kuti uchada mukadzi muchidimbo ndofunga tazviona tese wakaonawo murume akudzishiwa handichada ndofunga aona matambudziko saka hatigoni kuzvimanikidza kuti titi urodzi ngaurambouya mangwana panozoita matambudziko ekuurayana anotombobuda pamba so tokuti unozosvika kuti munhu chii chauda kuti anokana kuita 3 days asipo pamba aiwa zvese zvatichazvitsvaga kana tichazvibvunza imi mabhadhara atezera mazvinzwa mukuwasha ati mukadzi handichada pamberi pamambo zviri zvepfuma mani pfuma zvinoona muno munenge makuzokwira dani paita vana vaviri ka varipo munenge makwira dani kuti hana ndakaroora kana pane zvisungirwa ndoda zvisungirwa zvangu ndoda mombe dani mombe yemasungiro mombe yehomani vana vaviri dzinenge dziri mombe mbiri dzinenge zidiwa yehomai yemasungiro dzotanga zvichafo nezvisungirwa nezvese zvamunenge muchida mune mako yamaoa zvida zvinhu zvangu bozati achadachi mwana wangu mazvinhu then yemudziyo kana iripo munoita kubatsirai mudziyo yamamuchataura iyaya tinokubatsirai inogwiwa sei kana iri yemukadzi iwe uchinyepa kuti iwewe ndiwe wakatenga nemukwara zvinobuda pachena kana iri yako tinozvitsvaga zvinobuda pachena zvinonzwika ipapo ndoba iri mudziyo yemumba akatora mudziyo yake yese haana chaakasiya mudziyo yake yese akabvisa mumba hamuna chasara murumu mangu ini hamuna chasara chake chasara istendi chiti murumu mangu akabvisa zvinhu zvake zvese hamuna chati chasara imo muchangami
pamusoro ichangamiri ivo vakaburitsa zvinhu zvese handiti zvangu zvese hembe dzangu dzese panze iri midziyo hayava nemidziyo inombaakushewa mubhedha ndowavakatora vakati mubhedha uyu ndiwangu mari yangu yakatenga mubhedha watairara tese wavanotongopindawo nevanhu vachipinda vachirara mumba imomo nemubhedha ivo ini handinongorisa ndakangoti aivatora izvenyu mubhedha midziyo yehembe dzavari kutaura zvavakakanda panze ndo zvatiri kuti takazononga nevanhu vachimhama izvi tinosvika kupi ngononga impinde mbomu timboona kuti zvinosvika iri nyaya yestendi idzira sabhuriwa sabhukabade sabhukabade isi ndisabhuku futi kabade mumwe chete handiti saka zvitinetse sabhuku ndiye ziso ramambo handiti nemumwe chete watinotora iye tondetonzwa umbo uzere maringe nestendi iyo kuti muridzi chaichaendeuyu handiti tichatsvaga nyaya iyoyi tichataura nasabhuku ndozokuudzai kana yanzi ndenyu mese toona zvatinoita handiti tinozokuudzai tichaita kuti nditore nhamba dzasabhuku wachomutsvaga hatinetse sabhuku handiti asi vana vako tichengeta vana vako ive izvinozi ndine hwani chete mumwe akatotorwa nemunin'ina nemagarisirano angataya kuita izvino ndine mukomana ari grade 6 mumwe uyu haasi wangu inini ndakamusirwa nasisi wake pakashaya sisi wake ndakamusirwa netwins mumwe musikana mukuru akura aform 3 izvo zvaripo wangu mwana weropa mukomana ari grade 6 uyo ari orit tazvinzwa isusu tati ndichagara nasabhuku mwana handiti wataura nezvawataura hapana chakaa asi ndichazita nekukurumidza ndokuzivisa kainizokushedzai tokushedzai nenyaya yestendi ipi because marambana zviri pamutemo hazvichagona kuti uyu ari umwe ari umwe muramba kuita zvamuri kuita havatenderwezvo kuti vatengere mwana kana hembe kana chikafu zvacho zvokuti vanotenderwa nenge zvatataura kuti ngavasapotesi nekuti iye wacho akatorwa nemunini wacho akatonditi maiguru maremerwa nevana ndikuzomukomo wangu haana zvakuita pavana chindipai but akaremerwawo mainifomu zvese ndinotoendesawo sepavari kundoita 3 days ndendaendawo kune mwana ikoko kana vakatovafonera ndenditori ikoko asi kuti semunhu andisingataure naye handigoni kumuoneka kuti ndabuda ndokunorara kune mwana ndosaka tatisati kuramba kana zvadai muri mudare tinoita nekodzero kuti takaona zvakakodzera kuti muchato udambuke tinomudambura tichaitika kuti mangwana mwana uzofara kana kukwadzana sezvamamutaitaura kana kungovanana muda sei saka ngavave vasaini kana nyaya iyi yadhanikoti nyundo nablessing nelson dare raipedzesa richiti sechikumbiro chapuwa nemurume kuti vaparadzane kuti chimiro chiripo hachiite saka dare rati haringagoni kumanikidzira urodzi sezvo vaviri ndo zvavasarudza kunyanya murume zvepfuma tezvara vanozokwira dare maererano nezvavanenge vachida zvestendi changamiri vanozoonana nasabhuku voyananisa kuti zvinofamba sei saka ndoda kuti izvozvo makasunungura kuchisainirawo panapa kuti kana zviri vachisaina tine nyaya personage chimanja naproud gazi muripo mese For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.